It's yesterday. 29 is yesterday. Anti ndipo vanotaka kuti ndakazizwa moyo rida kudawo drinki ndikazoimba ndikavatsa but inona kwena kuti yachokuwanda manje. Check a piece of this. You want a piece? It's tasty. I want the best. Oh, But this is better than the this rest. one loves it. But this tastes better. My good. Kososi. Yeah, can you just one? It's nice. Sausage. Ndambona kuzokusona. But pamakati batsira ndaikakwira chicken bus. Aumboziti wakandigonera sei. Kana mine vanhu vari bomunde zvakanaka sitereki. Ndaitya. Greetings, guys. Today we are speaking only in English, ne? No Shona today. Only English. Because we're eating English. Because we are eating English food. Yeah. So it's only English. It's only today. English. Please respect us. Even if you are commenting from the comment section, comment And in English. don't if anymore. Comment in English. Don't if I don't. They are flexing today. Ndozvatichaguta nei tisati taenda kumwe. Yakakurisa. Yakakurisa. And then you let me hear you saying you must slim. Yeah, you must get slim. Slim for what? My Slim for who? Slim my For what? Takakura takaslim. Mbonere. Ouch. Mbonere mbidawe kuno. Apile Oh. Everything. If Lord. Anongoti ndikuda kubawa. Guys, me, don't talk in Shona, please. Let's talk English because we are eating English, ne? Let me hear you saying, yeah, smelly get slim. Hey, trim a little bit. Trim for who? Semi, let's start English together. We are bow. But those of you, Look bow. that's what I'm eating. I'm eating an iceberg. Unezvangorita. No, you must come. Aiwa uya zvikwewa usuda kuyo. You must come because we need to go to town. Aiwa tuda kuenda town. Tuda kuenda town manduva uya. Hey, we are going to town. Come here. Today we are speaking in English. Please come here. Yeah? Hello. Yes, we want to go to town. Come here. Yes. This is our chauffeur. This is our chauffeur, our driver. This is nice. Who's The driving guy us who today. did us up. This is the driver who's driving us today. Yeah. Ah, but it's good so I like it. Thank you, sir. Can I take this once? Let me finish. You don't want to waste. I don't know. I'm not in a rush. It's too good to waste. Enjoy. Okay. Tata unzirudza yake. Ndozvatatara here. Guys, how is your day today? How are you so far? Me and my sister were enjoying it. I always tell you, that's what we do when diaries meet. When diary family members meet, we enjoy. We enjoy, guys. We enjoy. And we are enjoying for sure. And we are enjoying. I'm with my sister here. My sister lives in the USA. So she's now going back. She's going to go back tomorrow night. So I need to spend the day with her. Yeah. And we're having fun. And we are having fun, yeah? Much fun. Yes, Mildred. Yes, it is. Yes, it is. I said English only today. No, Shona. We are eating English. We are living English. We told the people that are here, we are living a fake life. We told the people that are here that we are coming from, we stay in USA, we don't even understand Shona.
Wanda. I'm taking my SIS to Oh, Hamuna kuti zviro zvapera. nyama ndinopoka isati yambondinakira zvakadai. Serious? Mapoka inonaka. Hanzi ngavanditsvagirewo basi. Wait. Wait. Do you have an American visa? You want to go to America? Do you have an American visa? Huh? You want to go to America? You want it to look for a job for you? Do you have an American visa? Do you know an American visa is very expensive to take? It's very difficult for you to have? With Yeah? this meat. Answer me. Huh? Answer me. We told you to taste it. It's nice, eh? It's nice. Imagine today. Manje Which side is a fork? Rightish. Fork is leftish. fork is left, Fork is knife. leftish. A knife is The English right. style is So for you, it's As camera. Americans we Camera. dig. Don't forget to put this eka. as Americans we dig, we just use the fork. Hands we met a beautiful family. In America, Yes, we just we met don't like it. beautiful families. Yeah, like You know, once more boys. More boys. The more boys. The one we're talking about. More boys is here. He's requesting to join. Hi, my boys, come. More boys we're talking about too right now. We're talking my about sister, I was the telling same. my sister that more boys You is stay staying so here, closer here, somewhere. Come there. see us, my boys. Kwanza we muntu uone mukoma more boys. Come and see. That's how you network, guys. You don't have to network uchituka vanhu. You don't have to network uchita zvinhu toxic. You can just network. Izvo zvinenge kuenda kuAmerica ndotoinda zvakanaka mungati wangandiramba kutoramba kwako. Naye mukaramba Paya kudii? pamwe ukagara muhotera Musango. indiripo You see? togara kumba tichibika sadza rekuamerica. Ndakadze. Ndakunakidzeka. You know, I'm No, feeling Naka. so bad leaving any trace at the bottom. Naka. Puteke welinda. Linda break squana. I wonder what they make it with. Theater of all separacies. I don't run business. Linda Bruce. When I come to UK, Why did you this not is Linda what I drink. Ne? This is what I drink. What is Linda saying? Kwanza kutaurisa pakaromo kacho kanonzisa sidzika chidya. Anopenga. Ane pamuromo. Ane pamuromo. Paruna. Ndaswera pasera sekwasikana. Atimboenda kumaribs. Tikuti achisanganisa zvikafu guys. Kati one. Maribs ngamboya timaongorora. I'm saving all this and getting dessert. Hanzi, what are you eating, Charity? We are eating this. Ice bed. You see? And it's too big. And man. ribs. And ribs size too big. And pork short ribs. And my yes. Ati chimalu. Kwai pane zvandombeta. Arikuya. Warikuya. And ribs. Nemawandira akaita chikafu chanongopawa raisi wotodya. Achikwanisa. Yatimbosiya kuda. Chidyanisa guys. Oh. I don't So want then you're not gonna come for dinner then. Why? Ari kutaura ina nechikafu. Oh, that's small. Are you going to eat that for dinner? It's small. I'll just snack on it when I'm hungry. You snack on it, then Yeah. we have dinner. I'm ordering dessert. Dzimukutidye umuti pamoyo. Taizviganga zarikupira njera maketi. Kurogonya. Ndodo mwanangu. Ndodo. Ndakudza kuti siyana nezvokutuka vanhu izvi. Oh, ngane Hauziye watoyo. kuti anokusimudza ndiani mangwana sha. Hauziye anokuendesa kwaunambobvira wakatsika paupenyu mwanangu. Network with people in a good way. Usatuke vanhu network mwanangu kuti tikucreatere content bho yekuti unototi ukaona vanhu achitukana zvitokushota. Ndabva kutodya nemaoko. Mazvibzika. Ndine chida kudya bhonzo izvo. Bhonzo renda kudya nemaoko. Real premium spice. We are nemaspice angu. We are spicy. Won't take a spice. Ndakakumirira nemaspice uripi. Toda kuenda nemaspice ako. Ndoda kumaketera. Nangu ndendabika kumba kwangu. Ndakaona hangu achi advertise. Ndikazoona tete Tilda futi vachiadvertisa kuAustralia. While ngemunodya sisimele. Muri pa tiri pa Senten hotel. Senten. Ngubati. Kana konini nzira kuya kuna kwa America moza.
Oh, could be. She's in America. I don't know where, but she's in America. But she's around. In America. Get contact. My sister, I know Masimba found in South America. I'll put your over and we network and abo, my daddies. So can back in the pen and told it and movie and circle. Hey, my son is out now. How many is They have cheesecake. Cheesecake. I'm going to start to wonder. Farah. Is there food in the hotel? Mom is there food. So big, but I mean, But they have like American quantities. For America, Finance rent in a room, Sadari. Everything. So let's go. Let me do it. we are. Where would you go? I'll go here more boys. I'm not just ready. That's not moving. I'll go check up on me. My good time. It's made my last cup in garden. Auntie, Come just cup in garden. Okay, go on. And make sure you go on to battle to America. Ramaka to wonder. Make sure you this message WhatsApp. No panabazao. This is a bit. And I just see those somebody bless a big. This is a good got to go out into the lava inside. That's a good got to see the no so that she's here. And I can do it. Breakfast in the sleeping. Can't web now. Okay. And to that one assist. Hey guys, we're having fun here. We're eating till we drop. Come join us. I'm going to run it by Babu say, Money got to do good. Tirikuya kuno kusanton. Where am to join? To the camera shine. Tirikuya. That sounds more like daddies. One and are you twins? Are you twins? Yes, we are twins. Didn't you guys know that? I'm not gonna Mino it. I'm just gonna Mino. Nose brigade. brigade. Titty nose brigade. Can't you see our noses? Auntie Jim. Auntie Daddy. Ndazwana kungomedza mhepo. Kujaishuwa ko mungadini. My name is SIS MELLY. Vakoma dadi. Hapana mbodena hapa. Invite yakanaka. Where? what's the name of the mall we're going to? The mall we are going to right now. Mall of, is it the mall of Africa? Here. Here. Yeah, two ben. Central Mall of Mall. Africa. Mall of Africa. Mall of Africa, yeah. You wanna post on it on your snap? Can't you there is between USA? Eh, sure. Let's connect, guys. For USA, honestly, we need to have our USA group. And I'm in the global, but I'm not in the USA one. And I'm calling that contact girls. Tito girls, the USA. Joshua's. Because global, Takana Skuno pizza group. It's so much fun. Because they're going to take all boy. You see here, UK. 5 years to look like. Sure. Brigade. Is it because of noses? Nose brigade. Or what? What is it that we look alike about? Nose brigade. The nose. Nefes Zagareba. We are highly favored. Nefes Zagareba. We are highly favored. Abasama yaketiri. Pakuti. Kana jakafana naketi kana one chip chongati. Chi basana sambori basikausa tombodala. Kana. Ndofana naketi. Kana. Wakangasa kuona. Ngazamterisa zvakana. Kwanzi, my sister will meet you at Mall of Africa. Oh, you're at Mall of Africa. We're going there in a little bit. Oh.
Kune Mall of America. Oh. My cousin lives in New York. Kwanza zvivake isi vangu pamunouya kunotoenda nemi kumvura. I That smell, the smell is the same. Oh, is that so? I don't have makeup at the moment. I'm plain. Plain as it comes. The next time I was in college one day, I didn't see them born of Mamuzoni. Ndivandivana zvona. But when I took to the guy, sisters, I had to go Texas. Nini zvandakakuita Are nini? you going in the mall today? No, not today. Not today. We are just going to some shop. Kai andimi global munonakisa. Andisati napindira. Munonakisa zvandogosip zvamuri. What? Andiselina. Kuglobal kunonakidza andiselina. Even ndisingakomendi zvangu kazhinji ka. Ndotomukira imamuka kudhara. Kana pima dhiwe kana dzinasvika mutedza kumhanya. Muchatadza kumhanya makazvimbirwa. Naipi. Ndechimaya ndindepi. Ndechimaya ndichindepi naipi. Ndoindepi. Ndoindepi wandoinda. And the accent is the same. Ndichitokumanyisa aipa baba. Tiri kuzvibaya. Hanzi zvibaye wega. Tiri kuya. Tiri kuya hedu. And we are drinking strawberry. What do you call it? Daiquiri. Daiquiri ndozvaanda daiquiri. Strawberry daiquiri or na melody munonakidza shuwa. Manje group ronakidza ndere South Africa. South Africa ronakidza vedu. South Africa WhatsApp nai wakana rine nhubu dzoga. Naiwe. South Africa rine nhubu dzoga dzoga vanhu vasingawi. Ivo vana Eutasa. Vanhu vasingawi voga voga mugroup momo. Tomanya tose. Inzo dzari Zimbabwe. Shamwari kana katasvika pakaipa shamwari muno manomira nezvake sha. Global Murukutauru. Oh, you don't know. Oh, Global is a cool group. I group remadiaries rudo rekuWhatsApp. We have fun. Vari kunze kwenyika. Kanjiti uconnect mu-USA. Makawanda mukuzona. Ndiano. Gloria. Gloria, give your number to Auntie Mary. To connect the show as can teach group to direct school. Could you USA? Iwo yo Carrington uyo. Pai chembedzo joni. Dzakauya dzichitengesa madhoiri tinavo kuno varamba kudzokera injapu. Tichidzokera kupi kwatodzokera. Todzokera iwe ingodzokera wakanyarara. Isiri kuchiri kutengesa madhoiri. Iwo uda kuti dzokere iwo uchisara munochite. Iwe ichitanga kuenda toteri. Kana dhoiri racho riri kutofaisa zvinhu rinotongomhanyiswa nayo. Iwo hautengesi dhoiri unolila zvati kulapa newe. Wakamborila Iceberg iwe. He, naiwe Carrington. Say Carrington wakamborila Iceberg noriziva. Nayo. Uda kuti kumushando noriwana ipi kuZimbabwe Iceberg. Iwe kwana Zimbabwe kumazino. Uda kutonhorera dzinya. Uda kuti ndinde kuZimbabwe kunola ino ichi Bakers. Isu tiri kuyamayo. Bakers ini. Kuna Iceberg la Bakers ini. Bakers ini nechicken slice. Nechicken slice. Ndoenda kona kusi. But mozoti kuti ndakanotenga mapokupai. Ndakamatenga chinda kumusha. Ana nyama. Ana yakawanda Kuna nyama mapokupai. Ikori pai amusina po. Kuna ngati kwa heyo chembere kumusha. Chembere kumusha. Chembere kumusha kodijwa. Kumusha nongatowa nepiwe mapokupai. Tisi tinakigwe. Ndisi singadiwa kunakigwa. Towana kupi ma Iceberg mushoti kwa strawberry daika kuti kwa dakwiri unoizoinanzva kuZimbabwe. Rega tiregesi chembere chigare kuno imi vechidikizokera munovaka kumusha. Nemunovaka nyika uku nemugadzira hodzi. Isi takashanda kare tave panonzi parifa papension. We are close to our pension, so let us enjoy it. Oh, Michael, I'm in your hood. Ndauya ndiri kupfuura ndiri pasi eXanton. It's a group koni makatowanda ndokupai makatowanda maybe you are over 50. Imi muri over pay my number.
ndikupe macontact Muri Pretoria? ndokupa macontact But ine ndinoenda because flight yangu ndeyakuma-10 Manyepo mangwana. Saka Nine dodo. panapa ndichatobva Vaudze zvakwewe, tell them. 8 probably. mushaka kune chembere dzakadai nayo ndeyechembere Saka be around. baba kaibva muchichembere ngwambona ndeyekudzire Yeah, white you can, I leave the hotel ndeyekudzire at white around 7. ndongati probably to the chembere airport. chembere isusu tinonzwa namrs Because I wanted something close to the chembere airport as well. ndo dzinonzi chembere dziri kumamisha uku isusu tinonzwa namrs Smelly At Santon Hotel. ndizo tinoitwa we local addressed people. as But I understand it's chembere not chembere far from kumuchano kweshana nhova maybe ndiri inuka kuSanton ndichikweshana vanhu vanenge vachizati vanangokwesha vanhu vasei ndatosvika nhasi from Zim. ndozvizirepi Ndasvika ndakasvika kuenda kuZimu kana ndine only 2 weeks. makore akufamba Ndoenda chete sati kuZimu. chichembere Kutodzokera ndosaka ndaiti paya paya ka ndakamboti ndokonanisa ndaenda but ndandine malageji evanhu mamwe andandatuma ndobva ndafunga kuti let me go straight to Zim but when I come back I knew nanchaita 2 days muno. vanhu vemuno Uyai kani maikuru shuwa chero tikaita yedu 1 hour chaiyo. No props, I'll be here. I know that will be so good. hello Yeah. William Cosco, how are you? Oh. You know what? There was a time when I had no network because ningi phone yangu yakaramba kupinda ningi sim card yekuno saka Dumebari kuZimbabwe. phone Ari so kuZimbabwe. ndandi kutoita hotspot hakuna data but now ndiri kuhotel saka nda problem Ari kuZimbabwe ndakabuda madzimai. ndoita hotspot saka imwe yacho yandanchi hotspot yanga yapera moto. mwere mwe Aiwa uyai maikuru uyai namofu guys namune munhu azvisiyani mofu ari kubasa chingouya henyu. You have to see me. It has been too long. but sube ndipsaida Azvikoni maikuru azvikoni uyai ndaitokutaurai kunotoni ndaitokutaurai ndichiti azvikanzoo chipo panzvepoti vataura about chipo vakutotaura munorawo vakutofunga maichikumbu panoti vakutaure munhu wandiri kutaura nezvake. Aiwa uyai maikuru guys anditya namune munhu azvisiyani no problem. munaiwo nhamo iri panapa guys ndichangobuda briefly Ndipedza kudya papa so ndonotenga unokwira kombi yangu ndakadzokera kurastenburg 9 kusaka kudhaiva kari over zvangu namune munhu azvimbosiyani uya ndakaita 10 hours ndidovisa layover amusiwe muLondon. ndakananga kuteksi rengu But takabuda kokwira kombi yangu ndichinanga kurastenburg we had someone pick us zisiya up. zvose izvi ndikuona kuti Do you know kuti ndo advantage yam? Do you know takapikwa takasvika paairport patoona someone aitipika zvamangwani ndobva takaposa tasiwa ndege tiri muLondon ndobva tatobuda aiwa pakudzoka handisombobuda paairport because ndine 3 hours kudzoka handina time uya ndokwata ndine 10 hours ndichipedza ipo panapa guys ndakuti pucha That was pucha too iwe long. But ndakananga yakazobatsira kumakombi manje. kokwira kombi yangu iwe ndakananga rasti Did you get your drink, Mati? he Okay. atsoko Yeah. ngona Just make sure that it's charged. ngwalisangu kwanzi chivata iko ndikati Aiwa ndakadaro this time around sina kuoneka ndo yamangwana kumba kuti ndikazozimba kuzvinyanya ndiyasakisa ndandauza ndikudzoka ndazvinozvamangwana iye hazvizoiti tateksi ndakunokwira hangu asina nakigwa maishoni ndana nakigwa ndonokwira ndakafara teksi tikurumidze ndasina yasoya neteksi guys kwai maisire mota wangu ndachida kukwira muteksi mira ndikudzei zvaitika mozoya mangwana maiko kuti kubva kurastenburg kusvika kuno kujobek takatopinda to tikatobuda and fro I need to put at least mota isingadye fuel at least 1.2 No, let's Kagaya touch kuti- base tomorrow. Let's talk. ndikagaya kuti tax Alright, 180 Michael. kuinda kujobek Okay, 180 kudzokera 360 ndosevha What do you mari need to ndapinda mutaxi guys ndapinda mutaxi So then I'll bring back. ndatsogaya kusevha Alright. guys ndikati ndosevha ka Okay. seva oh you going I'll be back. Okay. Which card did you use? Doesn't yours bring it back still? Mune mari yakaunda mukati mako. listen ndacalculata zvemets Alright. calculation
ndaita calculate dzandaita You must calculate. ndekuziva mukoma ngandokwira taxi ngozi yakachipa pane fuel ndandikodza kuti ndakwai makwirire taxi ndacalculated ini zvandoita ndopaka patrain station kana chienda down mostly because of traffic though. kuri there indoitira traffic ndarova budget guys ndikati ndinokwira taxi now asi ndazoita laki ndagara nemwe musikana muzimba mudhayari anga chipengezwawo neboyfriend akachipengezwa neboyfriend aibva kurasend aibva kustay kusleep over kurasend ndobva murume wacho nanditi boyfriend SIS-MELLY ava kwamachita nyaya kwezi SIS-MELLY ava ndakana zvimirira hangu ndikati muri kuti ndini muri sei ndakutaura paya andimwana zvikanzisirirei nditomuudza kuti ndiva achita havasi kati nditi kwezi komukuitai pano kati ndikuenda kujoburg nepateksi ndikati netaxi zvikanzi ndikati kwaiwa mukuitei zvikanzi ndikukwidza ndikati pinda titogara kumberi chigara pakati iwe ndigare kugwindo endi ndandozoya naye tatouya tose tiri vaviri zvesiri very cheap akakuzaita tikwiri taxi ndiani amuri chakura wokunana handori chakura rakakurisarasara kwe maluvha waramba kulive benere zvamaluvha isusu tichazoita tina nditara tina vanashakira vakuziva kuti kwakumantongaatedza kuti ndakaita titadzakanakuedzonise musaenda tozvimbirwa daseva guys 800 yakana 700 daseva that's a lot it's a lot plus munhu ndino kuti nombokanganwa kuti muri palai kwanzanzi mune mari yekwanda mukadhi konditirewo kandega ndisanambokwirawo nditirewo iwela ndisanambokwira ndege ndiyadadara andita over here nanzwa aiwa ndanoda kuti adzosere mari ndafunga aiwa mari hanzi chete hanzi china handisele mukuda kupuwa mari ndapuwa ndapuwa yangu imuda kupuwa vada kutorera vada kukasika kutorera makangwariza madhayaris inasandapuwa munonzwa tumachiisirufunga kuti tiri kuzevezera aiwa isitirufunga kuti tiri kuzevezera panapa imi muri kuteerera kwai hakuna slipova akaibva kumujolo kandiyo slipova ngati ndiri ndoga ndena kuti ari woga kandati ndini ndega ndazviwa asi wazvinzwa sei iwewo nzeve dzako dzakanyanyisa kuita too sharp. I thought I was whispering. kwai isati wasina birthday kandaikeke shuwa ranga ri birthday rako peni yanesuru ranga riri keke birthday rako zvoda tikutengera keki naiwe usingaite pati handi unoitawo pati tikutengera keki nemapresent nai pasara kuti ndichiona andiselina ndakatovamirira kuno kuafrica ndakutangirai andiselina mazviona indabva all the way from America imuri padhuze asi ndakutangirai. Next is you andiselina, I'm visiting you to America paLondon padhuze apo tongoti pandakaita leo yangaiti last minute ndandina all 10 hours to see people. I ndoyadringi yangu maiwa nona but iri tempting much. as you see when you come here in America. Guess what? My sister is sending me this. What is the screenshot? That's my streets are going to life. Very wega. That's a woman. There is no one who is a woman. No. Ndapinda mama. Auna kundiudza Sandra turi kubhebhera. And my streets are done. Angona hii ndofunga yaonekwa pa ndiana iona aiwa but I'm saying kuti already ndiana ngatoiona akatunga munhu wese diaries Febi ari kuya kuno ku 2 weeks time Febi totogara tatokubirira kunoku madiaries ari kuJoburg. Febi mwana wangu woku UK ari birthday rake riri kuitikira ari kuno ku Africa saka admin team yeJoburg gadzirai something special. Please prepare something special for Febi. And Febi anenge ari kuno ku Africa kuno
gadzirai something special for Febby. Akuita birthday rake ari kuno kuAfrica paanenge achiuya 2 days after birthday rake. Andika tinofara, toda kuenda kofara naye. Toda kutiza UK kuti kuno kuAfrica tinofara. Ndio strawberry daiquiri zveifiki. Mungu wetu ripadere zichingo. Andisendina hanza muna zvinazvo kuipamira ndipiki nekomenti yakoni. Sho vanhu vako vafunga andisendina people are missing it. We miss andisendina zvisho. Hazvina hazvo kushata kuita live. We like lives. Havambozivi kuti malives avari educational zvokuti. Hata kuta. Anda. Atingaripedzisi. Uyo munhu aiziwokana. Ari kunditi send pictures. Anguri andibvira kuti nditumire mapictures. Sendere. Ndoda kumbomunika. Mazuva ano ari kuAmerica ari kuTexas but anogara mubikazana. Anogara kuCanada. Saka aramba achiti send pictures dzekumusha. But iye kana uya kunohati. Oh, chamuri kupinda chakaifred chimuzimunda. Zvasaka muda tidii guys. Isu agare mafanza ake anove imiwa naCleopatra. Nana P. Ndimi mafanzo wasagana. Batai nechironga shumba. Ndiyo mafena ake. Iwona imwe wenyu guys. Mungati munomufollowa musinga muonesi kuti mumupe mari chipatara. Mupewo mari chipatara. Hey, ndapoza moda matsenga asi kunyatsotengeka eva. Asi kutsengeka. Inde ishoda mabhonzo ndikadya nyama kasitsenga mabhonzo naula nyama. Ini chero pahuku auya nyingi. Batai makada. Vaenda kunobhadhara. Anenge auya nyingi. Baba. Ndapa live kandajoina. Madzimai mesi muri right here. Asa vakati kuere recipe strawberry daiquiri. Amambofaka kubai vanomuda out of inenge iri grandmas recipe. Inogadzira kwando unogara. Aiwa vanokodzera kuti business rinobroka. Kaisine kaitini taguta. Akuguta ndokuzirai. Titende guys. Titende taguta. Titende taguta very way. Taguta. Ataita makoma maita basa. Taguta nayo. Hada guta. Maita basa taguta. Zvimbigwa chaiko. Zvimbirwa chaiko. Tise maoko. Ndiani ari kuti nenzara yandinayo. Nzara mwangu wakona chika chikukutidza masara omundipedza. Ndidye nebasa shame. Sorako. Josephine bata andiselina. Why think you are going to smell your butter? It is wrong. Phoebe, maguta sismelly sure. Zvasvimbikwa. Kana neni ndazvimbikwawo. Ndazvokaoma. Phoebe. Smela guta. Zvakaoma. Anonzi matairiziwa. Maseka ukazvireka. Hanzi muchazobatwa nemudumbu mukombi sismela. Ndingabatwa nemudumbu mukombi. Kombiri nani? Hanzi unobatwa nemudumbu. Kombiri nani nenge hamba nemusango ndokoti unokumbira kukombira pano. Wenda kuseri kweko. Achaiko. Zvazvinenge wasvibirira. Ndokondiona guys. Mina anenge azvifunga zvese izvozvo. Vanozati ndobatwa nemudumbu fast. Andikaita zvinhu zvisingawisiki. Ndabatwa nemudumbu mukombi. Kuti wati zvibirirei guys kombi ndongoti mirai. Kwanzi nakoni ndikadya chisero chashura. But zvikazonyanyisa unozosanda ndatarisa wani baba. Portions avari too big. Too big. Mari yako inoendera zviripo. They are really big. Yeah. Kombedi inoperera 6. 6 kuti vachifamba. Kombedi inoperera 6. Kupinda kombi yavo. Kana ndakwena 6.
6, 7, 8. This is half 8. Wanzwere. Kwasara kuti vachifamba kupinda mukombi havo. Hai, namune nhara zvine munhu asiyani kwasara kuti chimbundaira ndakananga kukombi. Tisiya zvose zvichimbundaira kupinda mutekisi. Vachisiya mudla. Nai father diaries kuima ndiko ndingozokuonai mangwana. Nai. Vati ngoti munongoita also. Timbovata chizo. Zvaita. Hotel key because after I'm never leaving. Are you watching her live? I'm just watching it. I'm finding it funny. Are you going now? They said how many hours? 2 hours. 2 hours. So 2 hours, they're just going to be massaging your skin. I'm getting my eyelashes. Oh, they're also putting the eyelashes. That's what they're going to be. So you want the hotel, you don't lose it because they gave us one. Did you pay for your wash? I paid for one. Wash, I paid for it already. Bye-bye. Wait. Downstairs. Oh. I paid for the wash. What time? When we went to Kambuka, I paid. That pay? When I was in the toilet. Mugura wash it downstairs. Ipo paya pata ibuka. That's what I'm paying. Wash him sorrow. Oh, no, they don't Oh, have yeah, it. wash it. Oh, okay. So you need the card. They don't have it. Oh, they don't have it. They don't have They don't wash it sorrow. They don't have it. I have to go tomorrow. The lady says. Tomorrow, in the So morning. it's still okay Yeah, tomorrow. we'll do it tomorrow. But don't you want to schedule it already? I'll schedule it after and pay tomorrow. I'm American, Vanava. Vanava, American. Right. American answer, right now. I'm Zamara. I didn't to Zumiri. Matona, and to Zumiri. Zota, I will put it now. Don't disadvantage here, and it's time goes on this and that, so the body. My lips got to pay the man. Apa ndavigirwa mishonga yemasainasi guys. Ndavigirwa zvimishonga zvimapaipi zvimapombi zvokudira mumamino. Apa mishonga ndipo vandigonera. Pamishonga vandigonera. Masainasi adozogwadza. Senge time yatiri ino iyi guys. Masainasi Painda wane zvikota. Nai wane zvikota. Vauya tiri kuti nai asi ndavaindisa kunodla ukota emu. Nondeti goti maribs. Ndoitenga kota ndoita ndinomutega havabvumi. Vanobvuma chikafu. Havabvumi. Havati chipinda nefuti. Unototenga paairport. Remember upinde nacho pacustoms. Ndavigirwa maspray mwana mapilisi. Anofanikwa. Anochikundi akasatenga ndikuenda mutano make. Ndoda kuita ndiyekere maspice. Chikafu chose chendikubva kuno nebvudzi. Saka vaorder mareal premium spice avo ndovachidandotora mareal premium. Saka guys tapedza kudya chega timbomundaira mutaundi chega timbofamba tikangundaira tichienda mutaundi timbofaine moyo batai pasecond afantika. Thank you. Bye bye.